Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanye kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanye kupedza nguva. Let's get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Vanotora sevafupi nekureba sekutamba sekuseka Ibotso chikoro chakapedza kare hakuna mabasa vazhinji vezera rangu tiri kutamba makasa hanzi chana ngachifire mumbereko usasasa bhuku takarowa tinawo maehobho namoyo tirova kunge tsoyapinda bhobho hatizi bhobho tikudawo manake ipu nderedu dhanduru ndakuda tivake kana dziri hope idzi tenzi tichamuka rini kuluza hope ndakubata guka ini I'm now numb mumuzoti ndava nini masista mumamini vakutsvagawo masini vamwe mumastreets kuona tikudya mabhini toluza mnandare wangu wotikuda mahwini inzara chete mumwe wangu yakanaka skini iyi nyanduri ha Chano Dementa Aiwa Uyo Vanotora sevafupi nekureba sekutamba sekuseka Ibotso tazorodza holi tambopinza pasta chingoma magadzira magona parasta hanzi madhipisa vabatwa hakuda lida asina wanokwata